kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscriber, ukomenta, ulike, ushare, ndoramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Meanwhile, President Emmerson Mnangagwa has visited the Bambela family home to pay his condolences following the death of Ministry of Veterans of the Liberation Struggle Affairs Permanent Secretary Clive Mbambela. The late P.S. Mbambela succumbed to injuries sustained in a road traffic accident in Chivu last week. Ndo situation iripo iko zvinezvi. President Emmerson Mnangagwa vavisitira mhuri yekwambambela kuti vanobata maoko avo vambambela vanova ivo vakaita tsaona mumugwagwa wekuChivu ukoko musvondo radarika iro vakakwara zvakaipisisa zvinova zvakazoita kuti ivhu vabva rasikirwa neupenyu hwavo panguva iyoyo. Soko iko zvinezvi ndokwaendwa kuri kubatwa maoko. Ndo situation iri paZimbabwe iko zvinezvi. Ndo dzimwe dzenyaya dzatiri kuuya nadzo panapa takakubatirai pachannel yenyu yeKulian TV. Atibatike zvechopu chopu.